chapter 13 from verse 1, and I'll read Nehemiah 13. On that day, the book of Moses was read aloud in the hearing of the people. And there it was found written that no Ammonite or Moabite should ever be admitted into the assembly of God, because they had not met the Israelites with food and water, but he had hired Balaam to call a curse down on them. Our God, however, turned the curse into a blessing. I love this one. The God who can turn a curse into a blessing. The Moabites and the Ammonites hire a man to curse Balaam, to curse the people of Israel. But Shokorat and our God, however, turned the curse into a blessing. He is the same yesterday, today, and forever. He can do the same in our lives. He can turn the curse into a blessing. He can turn whatever the enemy is planning against your family to become a blessing. I don't know whom I'm talking to, but hear this word this morning. There is God in heaven who does not change. For he is the same yesterday, today, and forever. Whatever situation you are facing, every situation planned by enemies to pull you down. But I've come to tell you this. There is God in heaven who can turn a curse into a blessing. Simbaracho mwari vanaro, nyasha dzacho vanadzo, and hazvina kuguma ipapo. He is the same yesterday, today, and forever. He can turn a curse to become a blessing. Makatabosha, riba salando, rebo shiata. Rumbichi Komo, how are you doing, my sister? May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Baba Mtandwa, Gideon Mutandwa, how are you doing over there in Australia? May the good Lord protect you. May the good Lord favor you in the mighty name of Jesus. So the book of Nehemiah 13 from verse 1. On that day the book was read, and it was found written. Kureva kuti kune zvakanyorwa mshoko raMwari zvatinofanirwa kugara tichidzokera kwazviri zvitisimbise nekutigonesa. Vanhu vanga vapedza kuvaka the wall of Jerusalem, but inside the wall manga mune enemies, the Ammonites and the Moabites. Vavaka nema enemies, but ndokubva vati we need to open the book. Tinofanirwa kugara tichiverenga shoko raMwari tinzwa kuti mushoko zvinonzi kudii. Zanzi it was found written. Zvakaonekwa zvakanyorwa kunzi vana vaAmoni nevana vaMoab havatenderwe kunge vari pakati pevana veIsraeri. So kune zvimwe zvinhu zviri muupenyu hwedu zvisingatenderwe naMwari neshoko raMwari kunge zvinge zviri pakati pedu, especially vana vaAmoni nevana vaMoab. In our time, these are situations dzakaenderwa pamuchinjikwa naKristu kuti dzisabatike zvakare mukati meupenyu hwedu. Ndiri kutaura kurwara, ndiri kutaura urombo, ndiri kutaura kunetseka. It's not the plan of God. Vana vaAmoni hativatendere kuva pakati pevana veIsraeri, havatenderwe kuva within the wall of Jerusalem. Saka pano zvanzi bhuku rakavhurwa. The book of Moses was opened in the hearing of the people. When they heard this law, they excluded from Israel all who were of foreign descent. Kurati chinhu chiri foreign among the Christians achitenderwe kuva pakati pevana vaMwari. Chiri foreign is sickness. Why? Nokuti shoko raMwari rinoti nemavanga aKristu Jesu takaporeswa. Ndiri kutaura favor nenyasha pamusoro peupenyu hwako hama yangu. Mangwanani anoinzwa kutaura kwaMwari shoko riri kuti zvese zvanga zviri foreign zvakaburitswa kubva pakati pevana veIsraeri. Mwari ngaatiwanire nyasha. Sickness is foreign, is not the plan of God. Poverty is foreign, is not the plan of God. Everything chisiri mupfungwa yaMwari chiri kuwanikwa pakati pedu, we come against it in the mighty name of Jesus. Shoko raMwari rinoti hatisive pasi, tirive pamusoro. Hatisi muswe, tiri musoro. We are not the tail, we are the head. So ndinotaura kusimudzirwa, ndinotaura success and favor to be your portion. Gamuchira kusimudzirwa, ramba kudzikisirwa. Mwari vari kutaura kuti hausi muswe, uri musoro. So whatever is of foreign descent,
must not be among the people of Israel. Chakaitika ndechekuti vanga vavhura bhuku, and it was found written. Kureva kuti tinofanirwa kugara tichivhura bhuku, tichitsvaka nekuziva pfungwa yaMwari. Why? Because tikavhura bhuku tikarava, the word of God empowers us. The word of God strengthens us. So when they had the bhuku raverengwa, they got the power, the courage to cast out or to throw away the sons of Moab and the sons of Ammon. After the reading of the book of Moses. Regardibate panoti the book of Moses. Moses, one is a person, or was a person, he was a prophet. But Mwari vachimutarisa is also a book. Just like Abraham, kuti Mwari vakamutarisa vanoona marudzi. So he's a person uye marudzi. Jesus is a person uye he is the word ishoko. So Moses, kana pachinzi the book of Moses, they are talking about the first 5 books of the New Testament. Kuti pazvakavhurwa ndo pazvakaonekwa kuti aiwa kune zvimwe zvakamboitika kare against the people of Israel. And marudzi acho achiri kurarama ari pakati pedu. This time havasi kuti nyima chingwa kana mvura zvavakaita marudzi ekare patime ya Moses. But they are not supposed to be among us. Kuda kuti pavakavaka under the leadership of Nehemiah, vanga vane the grace, the ability to build the walls. Kusvika vazovhura bhuku, ndo pavakadiscover knowledge yanga yakainvestwa muna Moses. Pavakaverenga the book of Moses, ndo meso avo pavakavhurika vakaona kuda kuti vari under Nehemiah vanga vaine the grace to build. But their eyes were still closed because the revelation of the book was not opened. Kurati bhuku rikavhurwa newo unovhurika. Shoko rikavhurwa, revelation chizaruko chikava pachena. It empowers you, it encourages you, it opens your eyes to see. So, under the leadership of Nehemiah, vanga vaine the grace of the ability to build. Kushika vavhura the book of Moses, kureva kuti they were under the leadership of Nehemiah, a great builder, a man with so much grace to build. But Nehemiah, area yake, inyasha dzekuvaka. But when they opened the book of Moses, so I want to play around with the names. I love this scripture so much. So under the leadership of Nehemiah, and a grace to build, they opened the book of Moses. So Moses and Nehemiah are 2 leaders. One with the grace to build. The other one with the grace and the ability to lead the people of Israel and to deal with the Ammonites and the Moabites. So kureva kuti vari kudzidza from Moses, although they are under the great builder Nehemiah. What am I saying? In the body of Christ, ngatigonei kudzidza kubva kune vamwe, a teachable spirit, a heart to learn from others. Mumwe nemumwe ane nyasha dzaakagoverwa, but hadzisi complete kana usina a heart to learn or a spirit to submit to others vakatakura dzimwe nyasha in a certain area. Ukazvitarisa naturally kusikwa kwakaita nyika naMwari, imwe nyika imwe neimwe ine zviri mairi zvisiri kune imwe, so that tinoshandidzana kuti tive ne development, tive ne kubudirira. We learn from each other. Tinodependa nechiri mune mumwe kuti tigone kusimuka. Kune zvisiri ku America zviri ku Africa, kune zvisiri ku Africa zviri ku America, kune zviri ku Europe zvisiri ku America, which means nyika dzikava ne trade, nyika dzikava ne kudyidzana dzinodevelopa. So the same with the things of God. There was grace, manga mune nyasha muna Nehemiah, to build. Zisina kuwanikwa kune vamwe vanhu. But ukazvitarisa pavakavhura bhuku raMoses, their eyes were open to see chimwe chinhu chavatadza kuona, although vanga vaine the grace to build. That's why, on my personal level, I chose to differ. Nehumwe ushumiri, ukuthi people they stand to speak negative
against other preachers. I know people can be wrong, but to stand and make it more like a sermon, kuti Ningi does this, does this, does this. We are meant to build each other than to speak negative against each other. Why? Nokuti kune nyasha dzinogona kugoverwa munhu anenge Moses. He was not a great speaker. He was not a builder. But after mapedza kuvaka rusvingo Nehemiah, you need to open the book of Moses. Otherwise, you need to turn to listen to Moses. What God deposited in Moses. A heart to learn from others. A teachable spirit. Zvinoita kuti munhu ave negrowth akure murwendo rwokunamata Mwari. A heart to learn. A teachable spirit. Nokuti dai vanga vapedza kuvaka rusvingo, votanga kucelebrata vachifara, vaizoshamiswa mumwe musi vane a challenge iri kubva within. Why? Because inside the wall vavaka but mune vana vaAmoni nevana vaMoab. Hongu havasiriwo pageneration iyi vanga vanyima Israel nechingwa mvura, but madzibaba avo. But you know kuti zviri mubloodline ravo to fight against Israel. So kana vaka pretend as if they are good guys pakuvaka, but it's within zviri mavari to rebel against Israel. Saka zvanzi parakavhurwa bhuku vakaziva kuti pane zvimwe zvinhu zviri foreign pakati pedu, but tazviziva sei? Nokuti tavhura bhuku raMoses. There is a book rinoda kuvhurwa. Moses was a leader. Akatungamirira Israel against Ammon and Moab. But this time Nehemiah is a great builder and has so much grace to build. But he needs to open the book of Moses. Anofanirwa kuvhura bhuku raMoses kuti agone kuoneswa through the word. Shoko raMwari is an eye opener. So mubasa raMwari vanhu vakagoverwa nyasha dzakasiyana siyana, so that when we appreciate each other, we can grow in the things of God. When we learn from each other, we can grow in the things of God. Having a heart or a teachable spirit is one of the key in missing, especially in our time, in our generation. Munhu akava full of I know, akati I'm the only one, atakura a spirit yakarambwa na Mwari during the times of Prophet Elijah. Prophet Elijah anosvika pakufungidzira kuti ndindega muprofita wenyu ndasara Mwari. Nechikonzero chekuti pa Mount Carmel he was alone. But Mwari vari kutoziva kuti there is kune vamwe vaprofita vari mumapako vari kutopiwa zvekudya na Obadiah. Obadiah aipa vaprofita chikafu mumapako. Yet these prophets were not working with Elijah, but they were also serving the God of Elijah. Zvekuti Mwari vakasvika pakurambira Elijah azviti ndini ndega muprofita ndasara, Mwari vakati no, you are not alone. Hauswega. People of God, hear me very well. Tikashaiwa a heart to learn from others, a teachable spirit. There are certain issues zatinovharira mukati meupenyu hwedu dzinotirwisa nekutimukira mangwana. Nokuti vana vaAmon nevana vaMoab, these are of foreign descent. They are not supposed to be part of the people of Israel. So you see with Nehemiah 13, they have already built. Vanga vatovaka. Kuna kuti dai vakatanga nekuvhura bhuku raMoses, vaivaka vasina these foreign guys, these people. Why? Nokuti when the enemy is inside, uchironga chinhu naye, ukutoronga a downfall to your life. Why? Because time yamunomukirana nekurwisana, anoziva the weak point, anoziva pariwika, anoziva the way to attack you. Why? Because he knows your plans. An enemy within are more dangerous because munodiscussa naye, munoronga naye zvinhu, yeti enemy. But vakazovhura bhuku raMoses pana Nehemiah 13, which means dai vakatanga kuvhura bhuku from the first chapter Nehemiah, vaitotanga vaburitsa
zvisingadiwe naMwari pakati pavo. Tinoti vakararama nezvinhu izvi pakati pavo nevanhu ava pakati pavo nekuda kwekuti havana kunge vavhura the book of Moses. Kureva kuti muna Moses ndo mune knowledge, ndo makavigwa nyasha dzekuti mese vanhu avhurike vaone kuti pakati pedu pane zvinhu singatendere naMwari kunge zviri pakati pedu. There is a man of God I love so much. A man of so much grace in interpreting the scriptures. A man mightily used by God in signs and wonders. A prophet of God in our generation. Most of the youth or most of the young pastors have learned from him, but they remain quiet in appreciating him. You see, tikaenda ku book, I want to show you something. It's good to appreciate others when they've imparted something positive in your life concerning the things of God. There is always a Moses in our generation. When we look at the likes of Archbishop Ezekiel Guti, he is one of the fathers in our nation, a man of character, a man mightily used by God to plant ministries or churches all over the world. He carries so much grace. So much grace. Murume achiri kuita basa ra Mwari. At his age, he is still winning souls. At his age, he is doing a lot in the things of God. Archbishop Ezekiel Guti. He is more like a book of Moses in our generation. Zayoja of Word in Faith is all over the world through the anointing and the grace of God upon Archbishop Ezekiel Guti. He is a Moses of our time. He is a book. Most of the ministers, they've learned from him. And people sometimes they think, when you talk like that, let me help you to understand this. Tikaenda pa bhuku ra Hebrews 11. Paul, a man mightily used by God, unosvika paanotsanangura panhau yefaith, achitaura mazita evanhu, the pioneers, the fathers. By faith, Joseph, when his end was near, spoke about the exodus of Israelites from Egypt. He gave instructions about his bonds. By faith, Jacob, when he was dying, he blessed Joseph's sons. By faith, Isaac blessed Jacob. By faith, Abraham offered Isaac. By faith, a prostitute Rahab welcomed the spies. What more shall I say? I do not have time to tell about Gideon. Kureva kuti, this is a New Testament scripture, the book of Hebrews. But he is appreciating. Kuti, there are people of faith. We need to learn and appreciate the likes of Samson, the likes of Moses, the likes of Abraham, Isaac, Jacob, Barak, Jephthah, David, Samuel. Mazita sarutarwa hapa. Mazita ekuti, when you learn one or two things from these men, mukufamba kwaona Mwari, they can build your faith, your trust in God. They can help you to grow in the things of God. So Paul, a general of God, went on to write names of other men. Wakafamba nekushanda na Mwari. We can learn from. We need to open the book of Moses. And Moses, I'm talking about the people in our generation, mightily used by God in the things of faith, so that they can impart us the grace. So there are times you don't need to see a man one-on-one. Maybe through books, but some they write books, or through learning or watching. Matishumira on television or many stuff. You can receive the impartation or the grace. They can open your eyes. There are times the Bible uchiriverenga wega aungarinzwe, but when somebody ministers to you the same scripture waverenga,
you hear something so differently. It empowers you. It opens your eyes. It enlightens you by the reason here revelation. So there is a Moses in our generation. What we need to do is to have a teachable spirit to learn from others. The likes of Prophet Emmanuel Makandiwa, a general of God in ministering, in teaching the word, a man highly anointed with the revelation, a prophet of our time, a man of character. Makatabusha. Many youth or young pastors in our generation, in our time, we have learned one or two things from such generals, and we remain quiet. We don't appreciate, we don't come out to appreciate them. Ukatona zvakanyorwa m'Bible kuti Paul ari kunyora pamusoro pa Samson, pamusoro pa Barak, pamusoro pa David, pamusoro pa Samuel. He's saying these were men, but vane chamwari chakadyarwa nawo mwari mavari. These are men of faith. Vatinogona kudzidza nekutsvaka ruzivo rwaMwari towana kukura mavari. Paul had so much revelation. He was highly anointed, but he went on to say there are times we get inspiration from others who are mightily used by God, or who are mightily used by God even in our time and in our generation. It's tradition, kind of human culture, inaita kuti vanhu appreciate munhu kana afa when they talk good about somebody who is dead. Why? Because vanotya kuti tikataura ari mupenyu, maybe people will go to his church or what and what. I'm preaching a kingdom message. It's more than a church. Motivation yangu iri pa kingdom to build each other in the things of God. It's more than church attendance. But inauye kuti ukure muna Mwari ugone kuziva. Let me take you to the book, Exodus. We celebrate, we love a great leader, Moses. But guess what? There was supposed to be a Miriam somewhere near the Nile River to protect Moses. Miriam played a major role in life of Moses. Why? Nokuti mwanasikana wa Pharaoh pa akauya Vhura kwanda basket rakari na Moses. Miriam aka negotiate a deal on behalf of Moses. Moses was a baby. Miriam akati nditendere ndikutsvakirei amai vanopa mwana uyu mukaka. Why? Nokuti mwanasikana wa Pharaoh angonhonga mwana but haana mukaka. Moses akanwa the right milk kubva kuna mai vake chaiwo nekuda kuti Miriam stood by Moses at the Nile River. Miriam wakakonzera kuti Moses anwe mukaka wa mai vake chaiwo. Furati pakashaika Miriam muministry ya Moses. Wrong milk is a shadow picture of wrong gospel. Shoko ra Mwari rakafanana nemukaka. Kureva kuti there was somebody akamira so that Moses wanted the right milk. Sababu richiti by faith when Moses grew up. Why? Nokuti pa akanwa mukaka chaiwo mukaka wa mai vake akanwa a right message, a right doctrine. Yakamuudza kuti you are in Egypt but you are not an Egyptian. Because the blood rimari arisire mu Egyptian. Mukaka wari kunwa uri kumubuilda hausi wemu Egyptian. Ari kugara kumba kwemu Egyptian but is not an Egyptian. Why? Because akanwa the right milk. But akaplay a role kuti Moses anwe the right milk di Miriam. So Miriam is also a book. I'm sure tese tine kwatakakura tiri kwataka panako. We don't need to speak negative. Nokuti dzimwe munhu anenge akupinda imwe church but he grew up in a certain church. Inzwa akusi kurasika kuenda kune imwe church. What am I saying? Somebody akakura ari a Catholic. Somebody akakura ari a Methodist. But chaitika iko konde chekuti paridzwa shoko ra Mwari. Takapa munhu kutendeuka akaparidzirwa shoko ra Mwari. Kana kuti akakura ari mukereke
yaakarayirwa nevabereki vake kuenda. Paakakura iye ndokubva azoitawo decision yekuenda kune imwe kereke. But it takes maturity kuremekedza kwawakabva nako. Because pawaitoenda kuMethodist, pawaienda kuAnglican, pawaienda kuRoman Catholic, waienda in the name of God. Waizviita nekuda kwekuti wakaparidzirwa kunaka kwaMwari. Nyaya basa rakabatwa pamuchinjikwa paCalvary. I've seen people who are not mature, people who are church driven, vasiri kingdom driven. Wekuti anogona kusvika paanopa a testimony yekuti takarasika tine chechi dzataipinda tazowana chechi chaiyo. Kunonzi kurasika kuva kunyika. Kunonzi kurasika kuva wrong kingdom uri kunyika. Kuva muchechi inoparidzwa Jesu, wakaudzwa kuti Jesu ndiye mwana waMwari akakufira, haisi wrong church. Okay, it takes me to the book of Mark chapter 4. I need to read the book of Mark chapter 4. Mark chapter 4, the parable of the sower. I want you to get an understanding. Panapa. Makatabosha. Riba baba satakaya daboshia mande. Mark chapter 4, verse 20. Others, like seed sown on good soil, heard the word and accepted it, and produced a crop 30, 60, and 100 times what was sown. 3 levels per good seed. Mbeu yakanaka pa yakaiswa muvhu, imwe yakaita 30, imwe 60, imwe 100. A good seed per good soil, but yield ineka difference mu 3 categories. Kureva kuti there are times yekuti wanga utori mu good church, but inyaya yekuti vanga vasina a revelation iri pa 60% or per 100. But it's not bad kuti wanga uri ikoko. It's a place yekwa unogona kutangira. Look at people vanga vari ku ministry ya John the Baptist. Jesu paakauya, they moved to Jesus. Azvireve kuti by following John they were lost. Why? Because John became a connector. Ndiye akavati iro gwayana rinobvisa zvinhu zvenyika. He pointed people to Jesus. Which means kana usiri pana John, one pointing people to Jesus, you cannot know Jesus on your own. The revelation was invested in John the Baptist. Ndiye akati iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. Kureva kuti you need to be close to John for you to locate the right Jesus. So the grace of the revelation about Christ as the Lamb of God was given only to John. Nokuti even Mary mai vacho pavaida kubereka Jesu, havana kuziva kuti vakatakura gwayana. That's why vakatanga vananga kudzimba, vasina kunanga kumatanga, kumenja. Only John had this revelation that Munui is not just a person, he is the Lamb of God that taketh away sin. So those people who were close to John, vaka benefita kuti vakanongedzerwa pana Jesu. So by following John, they were in transit, they were in the right path. So by you growing up as a Catholic, there was nothing wrong. As a Methodist, there was nothing wrong. As long as vakavakuudza kuti wauya kuzonamata Mwari. So revelation, grace nyasha dzekuinterpreta scripture, kukura nekuziva zvimwe zvinhu kunosiyana. But the truth, the foundation ya believer is believing in our Lord Jesus Christ. So don't speak negative. Vashona chaiva vane tsumo yavanotaura idimikira kuti natsa kwaunobva, kwaunoenda usiku, natsa kwaunobva. You must learn to respect your foundation. You must learn to respect kwauri kubva nako. That's why uchiona kuti mbereki wako haana kufunda sewe, but anokosha zvakanyanya kudarika fundo yauinayo. Nokuti kuti uwane fundo yauinayo, it's by the reason of your parent. Kana ukati une zvawagona, inzwai, I always tell people this, kuti error, munhu ari muflesh is subject to error. He can make an error. He can face challenges. So laughing at somebody's mistake or error is sign of immaturity. Why? Because it's a matter of time. As long as you are human, you are subject to error. You need people who can correct you out of love. I'm sure you are all aware there is a clip yandakabutaura chiparidza panemwe nhamo
ndichiti hakuna anoramba kutsurwa, but munhu unogona kuramba matsuriro, unogona kujustifya zvaari kuita nyange zvakaipa nekuda kwekuti ari kuuya kuzomutsura wacho. Is not doing things out of love. He is doing things to show off. He is doing things kuti vanhu vaone munhu from a different angle. As believers, we must be led by love. We are a family. We are a family. Love must lead us to do things. Paunoona mumwe akanganisa, love must be the great thing that pushes you to correct him. Why? Because kana Jesu achiti ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika, hear that statement. Zvinotoreva kuti munhu is part of Israel. He is lost, yes, but still is part of Israel. He is part of the house. Sachirita ndivainge ndinyaya yekuti we are a family. Ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika. Zvoda kuti ungangodaro uri wekwaIsraeri wakarasika, but ndisiri kurasika mauri identity. Zvoda kuti we are a family. Somebody anogona kunge ari pa 30% understanding, mumwe ari pa 60, mumwe ari pa 100, but i one family inonzi good seed. Mark chapter 4 verse 8. I good seed, I good seed. Well, it's the same family, a good seed. Although imwe 30, imwe 60, imwe 100. Vari cooperate pa 100, they must not speak negative. Kune vari pa 30, but they must teach them to improve or to know the truth. Vari cooperate vari pa 100, they must know that it's only by grace kuti Mwari vatitendere kuva neruzivo rwakadai. Inzwa zvinhu zvaMwari is not by human intelligence, by human effort. It's all about the grace of God. It's all about the grace of God. So chinhu ukachinzwisa kuti zvakangoitwa nenyasha dzaMwari, you treat others differently. Ukazviziva kuti Mwari vakandipa nyasha to preach, Mwari vakandipa nyasha, it's all about love to your brethren. Why? Nokuti uri kuziva kuti zviri kungoitwa nenyasha dzaMwari. Pastor Mandishon, how are you doing? Say, may the good Lord bless you. Thank you so much. God bless you. Hey, but let me go back to my foundation scripture. They opened the book of Moses. Kureva kuti muna Moses mune zvakaiswa naMwari zvekuti mukaignore nokuti muri pa time ya Nehemiah munovaka rusvingo mobudirira, but munovaka mune maproblems ari mukati. Maproblems ari mukati yerusvingo rwavakwa naNehemiah, vana vaAmoni naAmoab vanofanirwa kunge vaburitswe, but hamuvaburitse nokuti magona kuvaka, munovaburitsa nokuti nyangwe mavaka. You have decided to open the book of Moses. It's high time tidzidzo kubva kune vamwe, having a teachable spirit. Makata bosha takayandi rebo jade kaligada ya solo boshi amanda manta barada bosha liata rabosha. Father, we pray, grant us a teachable spirit, a heart to learn from others. Mwari makadurura nyasha muupenyu hwamumwe nemumwe, tigonesewo tibatirane semhuri, tidzidze tikure tikuzivei muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Mwari vatibatsire, Mwari vatigonese, Mwari vatichengete. Nyasha dzidururwe dziwanzwe, tigone kudzidza, nokuti mukati medzimba dzedu mune matambudziko arimo, asi solution yakaunzwa kare. We just need to learn from others. Tizive kubva mubhuku raMoses kuti tigone kudzinga zviri murusvingo rwavakwa naNehemiah. Under the leadership of Nehemiah, you can build. But if you ignore to open the book of Moses, you can build. But mukati mebuilding yenyu mune a problem. Nokuti maramba kudzidza kubva kune mumwe. Saka muchaita zvamunogona, but kune zvimwe zvakaiswa naMwari zvinogonekwa nevamwe zvekuti mukadzidza, you can now deal with the Ammonites and the Moabites. We need to open the book of Moses. What am I saying? I'm saying we need to learn from others. We need to learn from Kenneth Hagin. We need to learn from Pastor Chris Oyekilomi. We need to learn from T.D. Jakes. We need to learn from Noel Jones.
These are men granted the grace and the favor. We need to learn from Bishop David Oyedepo. They are men. We need to learn from Bishop Tudor Bismarck. We need to learn from Archbishop Ezekiel Guti. We need to learn. Let's try to open the book of Moses. The book of Moses. We are under the time and the leadership of Nehemiah. But if we ignore to learn from others, we live a life in ema problems mukati. Why? Nekuda kwekuti muno aitwe pioneer wezvinhu zvese in the things of God. You are a pioneer in a certain area, but you also need to learn from other pioneers in certain areas. We need to learn from others. We need to learn from the generals. We need to learn from great men and women of God. We need to have a teachable spirit. Why? Because murushungoro wedu mune problem irimo. Inongoda kuti tivhure bhuku raMoses mumazuva aNehemiah. Bhuku raMoses mumazuva aNehemiah. There are times yekuti munhu anoti aiwa ndosvakira mwari wangu, mwari wacho achataura neni zvese. Kune zvekuti kudenga hazviko. Denga rakazvirilisa zviri pano pasi. And the only way to get such things zvakaizwa naMwari kare pano pasi is to learn or to submit to those who are granted the grace in such an area. Kune zvekuti ukanopfugama ukanamata ukazvitsvaka kwazviri kwauri kuzvitsvaka uri kutozisiya kwazviri zvitori pano panyika, but zvakaiswa mubhuku raRuth, zvakaiswa mubhuku raNehemiah, zvakaiswa mubhuku raIsaiah, zvakaiswa mubhuku raMatthew, zvakaiswa mubhuku raLuke. Kureva kuti ukangoti inini am under the ministry of Matthew and you don't open the book of Hebrews, you don't open the book of Nehemiah, you don't open the book of Peter, you miss a lot. Why? Because it's only the book of, let me help you, it's only the book of Jude. Maybe it's written by Paul, the book of Jude. In the book of Jude, you will hear, now we put the devil went on to fight for the body of Moses. After the death of Moses, the devil went on to fight for the body of Moses. The devil anakuya kuzofighta Joshua. Joshua was the successor to Moses. But after the death of Moses, from the book of Jude, the devil was after the body of Moses. Why? Not because Moses is not just a person, it's not just a body. The book of Moses. No wonder the devil Bhura Jude, he was fighting for the body of Moses, which is Moses is a book. He's a person, is also a book. Mari mune knowledge. Church ngaikure imachiwe iregere kukundwa even nemoyo china. Even the devil went on to fight for the body of Moses. Why? Moses is dead. Why fighting for the body? He is not just a person. Can I tell some Moses? Information. Mune nyasha dzakeswa mari. Ura the devil ari kuti ndikakubvisira Moses. Ndikaona mutumbi wa Moses. You miss something even under the time of Joshua. Why? Because Joshua had to know, he had to respect, he had to learn from Moses. Whew. Thank you so much. Thank you. So join me later in the evening, guys. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Father, I pray over the viewers. Whatever that is not of God. Whatever that is not of God. Whatever that is of foreign descent must not be seen among your people. Imi makati isu atisi muskwetiri musoro. Baba ndataura nyasha. Kudzikisirwa daramba. Tiriwe kusimudzirwa. Ndataura favor. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice must be silenced.
Every evil altar must catch fire in the name of Jesus. Vana venyu ngavasimudzirwe. Favor ngaibatike mukati mupenyu wavo. My enemies avo mhandu dzavo ngadzinyadziswe. Mwari simba renyu ngaribatike rioneke pakati pevana veIsraeri. Whatever that is of foreign descent ngachibude pakati pevana veIsraeri. Chese chisina kuitwa naMwari. Let me read this. Nehemiah 13 verse 3. When the people heard this law, they excluded from Israel all who were of foreign descent. Oh, Jesse, foreign among the people of Israel. I decree and I declare, whatever that is not of God, whatever charongwa ne enemy, sina kurongwa na Mwari mu upenyu wako, ngachibude kunze. Kunze kwemba yako, kunze kwemhuri yako, kunze kwevana vako, chese chisina kurongwa na Mwari. Ndataura kudzikisirwa kuti ngakushaipe pakati penyu simudzirwai. Ndataura favor, ndataura utano, whatever chiri foreign atichitendere kuva pakati pevana veIsraeri. Mwari ndi Mwari unomirira shoko rake. Ndiye mutsvene wazuro nhasi namangwana. Ndiye mutsvene wamasimba ose. Whatever is of foreign descent, sickness is the plan of God. Poverty is foreign. Kusasimudzirwa kudzikisirwa is foreign. Why? Because isitiriwe kusimudzirwa, isitiriwe pamusoro kweteve pasi. Whatever that is foreign, we come against it. In the mighty name of Jesus. I assign angels kuti dzibate vese vana vamo dzikandire panze. The hand of the Lord is not short. Ruoko rwaJehovha runa kupfupika. Ngarubate ngaribate pakati pemhuri yako, pakati pebasa rako, pakati pewanani yako. Chese chisina kuplantwa naMwari. Kana Mwari vakaplanta marriage, havana kuplanta kunetsana, kutukana mumarriage yako. Ndataura peace, ndataura love, ndataura favor, ndataura kuchengetwa nekugoneswa. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Thank you so much, people of God. God bless you. My Enima Gidi, God bless you. Thank you so much. My Joelin, my Nokuma Shaya Mombe, God bless you. God bless you. Joelin Mashaya Mombe, good day. God bless you. Evangelist Gatawa, God bless you. Sister Sylvia Dumbo, God bless you. Shamiso Jack, may the good Lord bless you. Praise Dapasi, God bless you. Angelina Debe, God bless you. My sister there, Monica Nyakua, God bless you. Thank you so much. Baba Maduro, House Australia, may the good Lord bless you. My Jojonya Autore, good morning to you. God bless you. Baba Mvuri, good day. God bless you. Deacon Newton, how are you doing? Say House Australia, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Amfumu wanga Victor Story, Bwanja Amfumu Zikomo Kwambiri, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Charlotte Kuipa, God bless you. God bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord increase you. May Lord Zapasi, God bless you. Thank you so much. Pastor Kampira, God bless you. Mwari wakuandire nyasha amadzangu muchengete. Favor ya Mwari pamusoro peupenyu wenyu. My Susan Dube, may the good Lord bless you. Lich Ome, God bless you. No meta msiapinda, God bless you. Baba Gideon Mutandwa, my brother there, Jito Tsio, God bless you. God bless you, Jito. God bless you. Brighton Maponga, may the good Lord bless you. Maino Kubanda, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. Mwari wakuandire nyasha, mwari wakuchengetei, mwari wakugonesei. Join me later in the evening. God bless you, people of God. Bye bye. A good day to you. A good day to you. Bye bye. Stay blessed. Muskure mnyasha murupa fatzwe na mwari. Amen.